wangu unotenderera dai pasina moms wangu dai takapera ndokutenda nema prayers enyu aindi chengetedza sata nemumero anongoti nyengetedza ndinoedza kumbopuga ma ndichiudza mwari kuti taende ngokudza mai dakarama ntsora God bless all the black moms in the nyora vangu vano cross the border vachiona yesa hora Kutuungo wanna chat to check off back. I remember first time in the corner moms watch a chema. I was 11 years old. I couldn't help in dika chema. Sakuru pakasaya, marwazo akanaya, eh. I know it hurts you down to the core. Hasumaka shingirida for an avenue wall. I'm just reminiscing, bench pressing, ain't stressing. Look what's in that moms, ne it's in my life lessons.